Dumela dumela bakhulu dinyame tijen is here ndadzoka ndirikusanga nenyaya pana paparunza apostle Andrew Dawa ashike a Christian pastor with close ties to the ruling party. He has claimed that there is no hunger in Zimbabwe and accused citizens of being crybabies who complain excessively and exaggerate problems. Uta washike, who is founder of Overseer of Family of God Church FOG, as well as the chairman of the Zimbabwe Indigenous Interdenominational Council of Churches ZICC, and the Faith for the Nation campaign, made these remarks at a prayer meeting attended by over 60 delegates at the Flamboyant Regions Group Hotel in Mashingo on Thursday. Vatanga ma pastor ndosaka kuti ma pastor ya Zimbabwe ma fake. But I don't three Zimbabwe. Yes, I think I don't know three Zimbabwe, kind of four. But the rest of them are fake. I don't know what to do. Ukashitarisa matama yawa imari yechegumi chevanhu dai pasina chegumi angadai ari kutotaura same language nevanhu, but vakatanga because these guys kulinga vanonzwanana nehurumende nekudzvanyirira vanhu pakuti iye anobira vanhu vechechi ndo anovhara hurumende inenge ichivharawo mari dzenyika vatimbureni kirikini corruption uyo achivhara vanhu achiti chegumi badharai ndichanoipa kuna Mwari achirova mari yacho achidya yese avachinzi mari tikunirina mari yenyika achichichi zvatopera zvakadaro. Saka i one language, so same WhatsApp group, ndosaka wakona kutaura zvinhu zvakadai. Zvanzi Zimbabwe haina nzara, vanhu vanodongo chema chema zvisina basa, ma cry babies. Can you imagine ndo vanhu vacho vanonge vachinzi mafundisi vachanonzwanonzwa kwaMwari ivava, votonzi Mwari ari kutotaura about Zimbabwe achitaura kune vanhu vakadai so vane utsinye hwakadai so ivava. Ndiana asingazvioni kuti nzara irimo. Government yacho yakataura kuti kune drought gore rineri, El Nino drought yakataurwa kunzi kune drought. Iye ari kutoti hakutorina nzara. Meno tari kutaura akamirira, meno ndoinzwira.